Zuva randakaenda kuzoo. Tinashe akamuka akadya bota rake, ndobva aenda kuzoo nevabereki vake. Vakaenda kuzoo nemota yavo tsvuku. Baba vaTinashe vakatyaira mota. Tinashe akati, "Handei." Vakasvika kuzoo. Tinashe akashedzera kuti, "Tasvika." Tinashe akaona mhuka yekutanga akafara. Mhuka iyi inorara mukati megoko rayo. Inonzi kamba. Tinashe akaona mhuka yechipiri. Yanga ine mavara-mavara nemutsipa wakareba. Inonzi twiza. Ndobva Tinashe aona mhuka yechitatu. Yanga ine zenze rakakura. Yakadzvova zvaityisa. Inonzi shumba. Tinashe akaona mhuka yechina. Ine minhenga yakawanda nemutsipa murefu. Inonzi mhou. Tinashe ndokuona mhuka yechishanu. Yanga ine mazino akawanda nemuswe wakareba. Inonzi garwe. Tinashe akaona mhuka yechitanhatu. Yanga yakarembera mumuti nemuswe wayo yakabata bhanana. Inonzi tsoko. Tinashe ndokuona mhuka yechinomwe. Mhuka iyi inomhanya kudarika mhuka dzese dzemusango. Inonzi dindingwe. Tinashe akaona mhuka yechisere. Akanyemwerera. Yanga iine nzeve dzihombe. Inonzi nzou. Tinashe ndokuona mhuka yechipfumbamwe. Inoshama muromo wayo zvakakura. Inonzi mvuu. Tinashe akaona mhuka yegumi. Yanga ine mapapiro akakura. Akafara kuiona ichibhururuka kumakore. Inonzi shiri. Tinashe nevabereki vake vakafara kuona mhuka dzakawanda kuzoo. Kwadoka, vaakudzokera kumba kwavo. Bye bye. Tozokona mangwana.